Tinoda kutenda Mwari nemukana waatipa sabata ranhasi. Yanhasi inobata musoro wakanangana wakatodzana nerutongo. Handitika haisi nyaya inodiwa nevazhinji, ngozi vanhu hatidi kutongwa, hatidiba kuitwa jaji. Saka nanhasi unoyu toona panyika pachikurumidza inongedzera kuti wakati thou shalt not judge one another. Hatisiriswi wokutonga, but kune rutongo. Handitika. Saka nyaya yejudgment inyaya isingadiwe zvakanyanya, nepamusana pokuti kutongwa kunoisa pachena mabasa. Nokuda kwokuti izvozvo hazvisi zvinhu zvinodika, dziriko dzidziso dziri kufamba dzitori kutoparidzwa mumakereke, dziri kutofambisirwa pamberi, kuchitorwa zvikuru sei mazwi aJesu Kristu akataurika kuna John 19 paanorovererwa pamuchinjiko, zvichitorwa zvisirizvo. Kristu ane mazwi aanotaura pamuchinjiko John 19 vhesi ya30 achiti, panonzi ipo pakati, akati zvapera. Saka nhasi uno dzidziso dziriko dzinoda kutizana nerutongo runouya, dzinovakira pokuti Kristu akati zvapera. Kozoitawo zvekare imwe dzidziso iri kutodiwa neruzhinji pamusana pokunzwika kwayo zvakanaka munzeve, izvo zvisiri izvo zvinotaura shoko raMwari. Dzidziso yokuti ukange wagamuchira Jesu Kristu, zvako zvaita zvatopera, nokuti akati zvapera. Dzidziso iyoyo inoti ukange wagamuchira zita raJesu waponeswa, ichitorera pazvokwadi rinoti hakuna zita pasi pano kana kudenga iro tingaponeswa naro kunze kweraJesu Kristu. Icho chichokwadi. But dzidziso yekuti once saved always saved haisiba yechokwadi. Inotsimbirirwa, inofambisirwa pamberi pamusana pakuti yakatizana nejudgment. Nokuti vanhu havadi kunzwa judgment. Asi Bhaibheri rine judgment. Mushoko raMwari mune judgment. Tisati taenda kure kure, regai nditangire pana Mapisarema 50. Mapisarema 50. Ndichizoenda zvangu kunyaya yangu. Pisarema 50 inoti pavhesi ya3, Mwari wedu unouya. Our Lord havarambi anyerere. Panzwa zvakanaka.
Isarema 50 vhesi ya 3 inyaya yokuuya kwaTenzi. Inoendera mberi ichitaura kuti moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Unzwika ukafamba nayo inoendera mberi ichiti pavhesi 4 unodana denga kumusoro napasi kuti atongere wanhu wake. Ishona yakanyorwa panapa panoti atongere wanhu wake. Nhasi uno inogona kungotaura uchiti atonge wanhu. Kuti aite judge his people. Vari kujeka? Kune dambudziko, ndoda kuti ndizvitaure zvinhu izvi tichitodzidzisa, nokuti nyaya yatiri kurwa nayo kuchiKristu kuti kugodzokerwa kukururama inyaya yekupokana kwedu nedzidziso yeBhabhironi inonzi kuna zvakazarurwa pasi pakadhakwa pese newaini yeBhabhironi. Waini yeupombwe hweBhabhironi hausi upombwe chete sezvaungazikanwa nazvo zvokuti vanhu vanoita misha isati iri misha, wachigara mugarire usati uri svikatsvene sezviriko nhasi uno chete, but upombwe hunewo rutivi runonzi rwapamweya, rwokuti wanhu vaMwari wakasaifamba padzidziso yaTenzi Mwari mupenyu, wachifamba pane yaSatani, wanenge nomumwe murume asati ari chikomba Jesu Kristu. Izvozvo upombwe inenge iri spiritual adultery. Saka waini yeBhabhironi kana kuti kupomba kweBhabhironi izere panyika, ine zvinhu zvinonaka munzeve, nokuti kana Soromoni unopupura kuti mvura dzokuba dzinonaka, achitaura uko kuti zvinenge zvinonakidza bokozi zvinenge zvakaita sekunge zvinhu zvisiri zvakajairika, but wiipi chete. Saka shoko ratinaro nderekukurwa newaini of Babylon pamwe chetepo nokutsutsumwa madzidziso dzayo. Kana ndichitaura kutsutsumwa pachirungu ndiri kutaura neprotestantism. chiKristu chiri kurwisana nedzidziso dzisati dziri dzepabhuku yaTenzi, sekungorwisaniswa kwazvakaitwa nevakatsutsumwa kare, vaprotestandi vekare, vanana Martin Luther, vakadzakara vakanyora, wakaisa zvikwangwari zvaitaura zvavaipokana nazvo, asi Bhaibheri rinoti. Saka nhasi uno zvekupedzisira tine kudzoreredzwa kweshoko raTenzi zvisinei nokuti zvatorwa nevangani, asi vanenge vatora ivavo ndivo vaTenzi. Shoko iroro ishoko rinovakira pazviri mubhuku raTenzi, nokuti wakanzi dzokerai panzira dzakare, mufambe padziri, mufambe makwara akare. Saka kana Bhaibheri richidzidzisa kuti kune judgment
hazvisi zveduba kutaura zvinonakidza munzeve toti it is finished, uyai zvenyu makaita zvamakaita, makange mangotenda zita raJesu chete zvatoita. Chikristu hachina kudaro. Chikristu chinotaura naJesu anotonga, achatonga. Regai ndiinde mukati menyaya yangu zvakakwana. Zvakazarwa 22. Zvakazarwa verse 22. Vesi ndeya 12. Tanzwa Pisarema ichiti anouya. Tenzwa anouya. Kunewo zvekare dzidziso dzokutaura kuti chero chedu chichibvira kuOld Testament ndechekare. Bhaibheri rimwe chete wanawo. Ende hakuna parinosiya zvakare nekuti zviri kuOld Testament. Ndichazoisa pachena zviri nani kuti zvinonzi naJohn 19 vesi ya 30 yatabva kuerenga, yatabva kunzwa nezvayo apa, kuti Kristu anoti zvapera. Inotaurei? Pane zvinenge zvakamiswa pamuchinjiko, asi kwete semadzidzisiro anoita marinda nazvo. Now, vesi ya 12 zvakazarwa 22. Tarirai ndinokumbidza kuuya. Kuuya kwatikuerenga nezvako ndokwataurwa kuna paPisarema 50 kuya. Hakusati pakwaitika ikoko kwokuuya kwotonga. Kristu akambouya ari mwana anobarwa nemhandara Maria, first advent. But haana kuya kwotonga nyika baba yake. Akauya kwozoifira. Kuti ani nani anotenda maari agowana upenyu. But kutenda maari ikoko hakusiri koba kunoti ukange wangotenda konzi zvapera saka hakusina rudombo. Hazvisiri izvoba. Saka tiri kufamba kamuzanda katetetete between nhema nechokwadi. Urikuzvibata zvakanaka. The line is so thin zvokuti kana tikasatora scripture sesafeguard yedu zvitori nyore kurasisa chero wakasanangura. Nekuti chokwadi chiri kusanganiswa nenhema. Iye wanouraya hawaiseba poison pavanhu kuti uyai kumba kwedu tigozoita dhina, mosvika moisirwa patebhuru gaba rakanzi roga modzi, ndo chikafu chatakudaidzirai nhasi mukadya. Munoisirwa chamunoda, munofanira chii? Vanhu vazhinji vanogona kukumbidza kuti chicken and rice, munobikirwa chicken and rice yozoiswa roga, asi musina kutaura kuti mune roga. Saka Satani ari kuseenzesa chokwadi chakasangana nenhema. Ende nhema hadzina basa pakuti dzingane, zvinongoda kunyurunyudzwa vadzo kuti damage iitike. Vari kujeka? Ndizvo panenge paine dzidziso dzine mavhesi ari correct, but zvichiendeswa pasiri kuti zvanzi ukatenda muzita raJesu chete. Kana vana Simon Peter vaidaro kuti unotenda here muzita raJesu Kristu, ukanga watenda zvako zvatoita. Kutenda muna Jesu Kristu ndo kunotiponesa, but judgment iriko muna Jesu Kristu wacho. Zvikanzi ndichiwerenga, tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Haleluya. Dzidziso yatinayo nhasi
haisi nyore kuidzidzisa because handisi kubata chete chimwe chete chembiru dzezvatinotenda mapillars of our faith. Ndiri kubata zvinhu zvakati wandei zvine ukama neukama. Muri kubata zvakanaka. Saka mukanzwa zvakanaka pane nyaya yekuuya kwaJesu Kristu. Idoctrine, idzidziso yakatozvimirira yega, that's a pillar of our faith. Kuti tigozonzi Adventist, kuti hai Sabbath Adventist. Adventist hunobudira pakutarisira kuuya kwaJesu Kristu. Kuuya kwaJesu Kristu kuritaurwa naPisarema 50. Kuuya kwaJesu Kristu kuritaurwa nazvakazarwa. Pari kujeka. But mukati medzidziso iyoyo munewo mamwe masupporting pillars mbiru dzimwe dzinofambirana nedzidziso iyo. Dzidziso mbiri idzodzo nhasi ndiri kubata yerutombo, judgment. Regai ndikubeka background zvishoma ndisandaenderera mberi. Ndakanga ndiri kutarisa pasocial media ndobva ndasangana nevidhiyo yakaiswa achaziva kuti ndiani munhu yeye achiti ada kuratidza 7 churches dziri panyika dziri satanic. So ane list yake yechechi dzaari kuti kusvika dza7 somewhere kumanhamba ndokuna 5 or ikokoko this person mentions anodomora Seventh Day Adventists. Vari kujeka achiti satanic. And then mukuwa anotsapota nyaya yake anotaura kuti inhau yekuti one doctrine, dzidziso ye-investigative judgment. Uri kupanzwa zvakanaka. Obva aendera mberi achiti iye tenzi Jesu Kristu akati pamuchinjiko it is finished, but Seventh Day Adventists wanoti kune investigative judgment. Izvo zvakanzi zvapera kuti zvinhu zviri clear zvinge zviri in doubt, therefore iri satanic. Ndokubva ndaona kuti ende pane maviews panengiri neyo ekutaura kuti vanhu vari kuzvidya zvinhu izvi zviri kutoreka because zviri kusaunda zvawanoda. Muri kupaona kutaura kuti Seventh Day Adventist iri satanic based on doctrine ye-investigative judgment kuri wrong. Dzidziso yandinayo nhasi handisi kudefenda Seventh Day Adventist nekuti Seventh Day Adventist. Ndiri kudefenda teaching ye-investigative judgment because ndechokwadi. Amen. That one is biblical. Iri pabhuku yatenzi ende isusu sehigh Sabbath Adventist one that strong background ye-Seventh Day Adventist. Dai zvisiri zvokuti Seventh Day Adventist yakazosanganisa chitendo chayo nenyika. Zvitori pachena chena tingadai tichingori maSeventh Day Adventist. Handisoda kuvhura imwe debate yekuti Ellen White akati the church shall not fall because chinonzi church hakusi kuti denomination. But ndiri kuwepo kuti Adventism, true Adventism, as long as iri yechokwadi zvisinei nekuti iri mudenomination yekuti Seventh Day Adventist kana kuti hai Sabbath Adventist, chinonzi doctrine re-investigative judgment izvozvo
zviri mubhuku yatenzi itiching yezvokwadi. Regai ndiise pachena zvinhu izvozvo izvo Mwari wari mubatsiri wedu mukudzidzisana kwatiri kuita nhasi. Zvakazarurwa 22 vhesi ya12 yobva yati tarirai ndinouya kuuya ndo adventist. Ndo pakavakira chitendo chinonzi adventist, nokuti adventist kakawanda tinozvidzokorodza izvozvo kutaura mutariro wokudzoka kwaJesu Kristu, ende kudzoka ikoko kuri chete sezvazviri mubhaibheri, kwete kuti munhu afa nhasi onzi adzokerwa naJesu Kristu munhu iyeye. He is now with his maker. Aisiyoba teaching iri dai zvaidaro Kristu haizouya koridza hwamanda kuti wakarara mumarinda wamuke, because vanenge vanaye kudaro. Saka tiri kutaura doctrine isina confusion, but nhasi ndiri kufamba panyaya yekuti tenzi wane chiwiniso chokuti tarirai ndinouya nokukasika, ndine takanga tanzwa zvakanaka mubayiro wangu kuti ndipe umwe noumwe sezvaakabata. Haleluya, amen. Ndichitaura shoko iroro by the same breath namweya umwe chetewo, ndinoda zvekare kuti ndibva ndafana ndati dzidziso yatiri kubata iyi haisi pakutaura kuponeswa kuburikidza nemabasa. Mundibata zvakanaka. Zvingatotoreka kuti nawo kuriya kuti wakuticha kuti tinopona nemabasa. Ndawerenga chete panoti tenzi Jesu Kristu wati tarirai ndinouya nokukasika, ende mazwi iwayo chero uchiwerenga mubhaibheri, mabhaibheri makuru makuru aya ane mawara akabuda mumuromo waJesu Kristu ari akanyorwa nerumwe ruvara kunyanyanyanya rutsvuku. Zvakazarurwa 22 vhesi ya12 imwe ndima yacho, kusara kwaendi anowanikira kuchirungu chacho. Panoti endi hapana kubudira mumuromo waJesu Kristu, pakaisirwa kuti pajoine chapter iyoyo vhesi rayo ra12 na11, nekuti 11 anenge aine nyaya dzake dzine chekuita nemubayiro unozotaurwa pa12 ipa. Zviri kubatika zvakanaka. Saka mazwi anobuda mumuromo watenzi Jesu Kristu achitaura kuti ndikange ndichiuya zvandiri kuzonoita kupa mubayiro wangu mune mumwe nemumwe sezvaakabata. Haleluya, amen. nawo panoti sezvaakabata kureva kuti pane assessment, pane kuongororwa kunoitwa kwezvakabatwa zvacho. Munozibata zvakanaka. Saka ongororo iyoyo ndiyo judgment yacho iri kuzobudira muadventism ichinzi investigative judgment. Obvaona inhau yekuti hamuna mubhaibheri rese panotaura kuti investigative nderekuisira. Tikafamba takadaro chero zvinotendwa zvokuti tenzi waripo watatu umwe kuti kugonzi Trinity, there is no verse mubhaibheri inotaura Trinity as well, kana kuti rapture. Urikubata zvakanaka, because hamuna papanotaura kuti rapture mubhaibheri, asi munotaura tsanangudzo yerapture. Pari kujeka, munotaurawo tsanangudzo yokuti asi Mwari wangati watatu ari mumwe chete. ari mumwe. Teaching idzodzi dzinoda kuti vanhu vaite mibvunzo yakawanda wanda inoita sokuti iri sounded intelligent. Vanogozoita vatatu sei vozoita one. Vanhu vanoda kuoneka sokuti vari kufunga chaizvo. Anenge achidaro this is where I find suddenly kuti ari very unfair. Munhu anoita noise stereo nezvinhu izvozvo mumotikari make ari kuridza USB 1.
ine mafiles hobo ausingamboerekwa kuti mangani pamashure apanga alipo ali madvd andizoti zvichiriwe mazoona akanyorwa 2 in 1 3 in 1 dvd achitotaura munhu kuti ndine dvd rangu asi rine 3 mu1 zvinokurumidza kunzwisisika kuti ndine usb 1 ine mafairi akawanda asi hazvibatike pakuti tina mwari mumwe chete ari muzvitunzi zvitatu kuti mwari baba mwari mwanakomana mwari mwemuchete watatu awa these 3 persons of the Godhead iwani zvinorambika izvo bokozi zvazvamwari but handipamba nenyaya ndiri panyaya yekuti mumwe cheteyo mariye anotaurwa nekuuya ikoko kozopa umwe nomumwe sezvaakabata kana pachinzi sezvaakabata hapasi kuti asi kupona kwedu kunenge kuchizoenda nokuti wakabata zvakaita sei zvakanaka here kana kuti no mazwi anofeira mazwi anotikunda but kuti zvibatike zvakanaka regai ndibvomberei ndizviise nenzira iyi mabasa emunhu akaponeswa anotaura kuponeswa. Hallelujah. Amen. The works of someone who is saved reflect that this person is saved. Amen. Arikujeka. Sei ndiri kudaro. Regai ndizvitsigire nevhesi zvinizvi. Tikaenda patsamba yaJakobo. Zvikubatika zvakanaka. Jacob chapter 2. Jacob chapter 2. Inotaura ichiti pavhesi ya ndaitangire pa kuda vhesi 10 nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe ane mhosva pasiripo kuda rega tiende pa17 kuti zvibatike ndoda kungoti iite short saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Vari kujeka nekuti tikaitorera kuna vatenu tinozofanira kutsanangudza zvakawanda. Ndikrista akakwedza kuisa pachena through Jacob kana James kuti kutenda, haleluya, faith inongonzi kutenda kana kusina zvinotaridza kutenda ikoko zvinotaurwa kuti mabasa panapa. Kutenda ikoko kunenge kwakafa. Vari kujeka. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Neimwe nzira hazvigoneba mumaziso aMwari kuverengeka somutendi ane kutenda kunorarama iko kusina kutsigirwa nemabasa anotaura kutenda ikoko. Vari kujeka? Yes. Nokudaro shoko rinotaura richiti kana Kristu achiuya anouya kozoti ape mumwe nomumwe sezvaakabata. Kana achiti sezvaakabata kureva kuti muitiro muraramiro
womunhu. Izvozvo ndizvo zvinotaura mubayiro watichazopuwa kana Kristu achiuya. Haleluya. Amen. Ndinoda kuverenga shoko riri pana Obhedhaya. Obhedhaya chapter 1. Obhedhaya chapter imwe chete Obhedhaya. Verse 15. Obhedhaya 1:15. Ndinoda kungoiverenga nokukasika tifambe. Zvikanzi, nokuti zuva raJehovha raswedera. Kumarudzi wose. Zuva raJehovha rikutaura. Ndiro rimwero. Pakanzi zvako zuva raJehovha. Inogona kunzi zuva raTenzi. Ari kunzi Jehovha kuOld Testament. Nditenzi Jesu Kristu kuNew Testament. Saka aiti pakaona indinoona baba. Ndo nyaya imwe chete inobatwa mudoctrine rinozonzi Trinity. Iyo pasina baba noti Trinity muBhayibheri. Isu tinowanza zvedu kuzosenzesa kuti triune. Watatu vari mujeri. Unobaona zvakanaka. But hatipo pane nyaya. Asi ari kunzi Jehovha kuma kuOld Testament ndiye tenzi Mwari muchimiro chaJesu Kristu muNew Testament. Kujeka ndiye anototaurika kuna Johani muchete achinzi pakutanga kwakanga kuna izwi riri kuna Mwari, izwi riri Mwari, neizwi zvose zvikasikwa. Ndiwo vamwe chetewo. Ari kujeka. Saka Obhedhaya chapter 1 verse 15 ari kuti nokuti zuva raJehovha ratenzi Jesu Kristu. Ari kujeka. Raswedera kumarudzi ose. Ripi rekuonekwa kwawo. Inzwai kuti inoendera mberi chii. Sezvamakaitira wawe muchaitirwawo saizvozvo. Sezvamakaita zvichadzokera pamisoro yenyu. Sezvamakaita. Akuchekaona Mwari. Zvinoonwa seiko kuti zvanhingi nanhingi zvakaitwa ndezvizvi, zvanangana zvakaitwa ndezvizvi. Zvinozobuda seiko kuti zvizikanwe kuti izvi ndizvo zvauyu, izvi hazvisi zvake. Hazvibude neimwe nzira kunze kwekunge zvaferefetwa yatingati investigation. Ndipo panobudira zita kana kuti wara rekuti investigative judgment. Ndingopa domo rekuchipfuura. Nekuti vanhu hatidi kurizwa shoko iri, but shoko rechokwadi. Nyaya yekupona inoda kupona. Inotoda kutorumuka pazvisiriso toenda pazviriso. Investigation kana kuti investigative judgment muBhayibheri inobudira pazhinji pakawandisa kwazvo. KuOld Testament musi wekuyananisira atonement day wainongera investigative judgment. Arikujeka. Ndambotaura ndikati tichazobata zvaJohn 19:30 kuti panonzi zvakamira ndezvino. Ndechimwe chezvinhu chisisiriko nhasi chakamiswa pamuchinjiko chemusi wa10 mwedzi wechi7 wega wega pagore kuti ndudzi dzaIsraeri nawakatenda waizofamba pagore
kuenda kuJerusalemu. Haleluya. Amen. Kozonopa muprista mhuka yechipiriso yaizopisirwa yaizoti ikaurayiwa ropa rayo raizonoitwa sei? Raizonozorwa pamadziro mukati meimba nzvimbo tsvene-tsvene. Umu manga musingapindwe kana nani kunze chete nomuprista. Pamunzwika? Muprista anenge aripo pagore iroro aizonzi muprista mukuru, haipriest. Ndiye aizoti ikange yabayiwa mhuka, kana muri waripuwawo sene kwaitobayiwa njiwa, ropa iroro romirira mhuri yangu munzvimbo tsvene-tsvene, kamwe pai izvozvo. Mhuka yacho chaiyo yainge iri hwai iri pasi pegore. Pari kujeka gore kana kuti pasi paro 1 year old and not beyond. Pari kunzwika? Isina gwapa, isina chipomero, yaitozotorwa kubviswa kune dzimwe musi wa 10 musi wanhire kana kuri kupasika kuno musi wa 10 Nisan. Pari kujeka? Yaizourayiwa sepasika kana kuti Passover musi wa 14. Igwai rairumurwa kune vamwe, iro risina gwapa, roiswa parutivi, rochema 4 days idzi kusvikira chibayiwa musi wepasika. Asi kana ari Tishri 10 kureva atonement yatikutaura iyo, mhuri nemhuri dzichitomiririrwa namadzibaba acho, nokuti baba anenge achinzi ndiye muprista womumba, ndo waizonoendesa mhuka yechibayiro kuti ropa rigozotorwa nemuprista kamwepo pagore kozodza pamadziro munzvimbo tsvene-tsvene. Ameno pari kujekereka. Izvozvo waiva munongedzo wepasika redu. Rinotaura naapostoli Pauro kuti pasika redu rakabayiwa nokuti gwayana ro raimirira neropa raro Jesu Kristu akabayirwa isu pakuuya kwake kutanga. Kujeka? Saka musi wakafa Jesu Kristu, ndikutaura nezvama naJohani 19 verse 30 kuti zvapera. Musi wakaurayiwa Jesu Kristu pamuchinjiko akuzofa, nekuti mazwi aya anoataura anangana norufu rwake. Zvakaitika ndezvokuti mutemberi chidzikatiro chemunzvimbo tsvene-tsvene uko kwanga kusingadongoreswe kana ndiani, kwaizopinda muprista uye badzi-badzi. Jira racho gobvu-gobvu rakatsemuka kubva kumusoro, harina kutangira pasi, rinotanga kumusoro richiuya pasi, kutaura an act of God wanga wari kumusoro wakanga wachivhura zvesevhisi iyoyo yekuti maipinda chete muprista kozomiririra wana waIsraeri kamwe pagore. Izvo aiita achimiririra tenzi Jesu Kristu muprista wedu mukuru, uyo zvekare asina kuzopinda munzvimbo inoera isina kuvakwa nemaoko emunhu sezvanga zvakaita mucherechedzo, nokuti uyu uri mufananidzo wezviri kumusoro kudenga, asi akanopinda munzvimbo tsvene-tsvene, kwete neropa remhuka asi nerake, sezvinotaurwa navaHebheru kuti ndiye ari kumirirwa nemuprista, ndiye zvekare ari kumirirwa nechinopindwa nacho nemuprista neropa racho.
Kristu ndiye pasika racho. Kristu ndiye our high priest, muprista mukuru. Iyi system yezvaiurayiwa pagore zvichipota zvichiuyiwa nazvo kuti kune vasinenge vasina waitozouya nenjiva kuti sevhisi iyoyo iitike. Inonzi yakanga iri contrary, yakanga iri against vanhu because waifana kutsvaga gore negore. Asi Kristu akazobayiwa kamwe and for all, kuti wese ani nani anotenda kwaari asasamirira muprista kuti anomumirira, asi kuti apinde ega, nokuti changa chakadzikatira ipapo Mwari vakanga vachibhedenuka. Izvozvo Kristu ndozvaakadedzera kuti it is finished. Aireva wamamboti, how do you know that? How do you know that? Timoratidza vhesi yacho ndi 19:8 yaJohn yatikuimbei inotaura kumira kwemashadows, kwemimvuri yezvainongedza zvinouya, nekuti chainongedzwa chakange chauya. The shadows were pointing to the object. Object ari Kristu. Mimvuri yainongedza chinouya chiri Jesu Kristu. Saka paanouya zvese zvakange zviri shadow, zviri mimvuri kumashure, Kristu anoti zvapera. No, azvainongedza wacho apo. Ari kujenga. Ndisikatombotisi nyaya. Vamwe vanobva vati ndosaka tichiti sabata rakapera bhukozi raiva mumvuri. Hakuna vhesi mubhaibheri wana waMwari inoita single out sabata kuti rakanga riri mumvuri pa10 commandments. Kuti sabata rega ronzi ndo mumvuri. Obva vanzi iripo ndiColossians 2 verse 14 kunobata pa hamuna munyatsozoiverenga kusvika pa16. Colossians 2 kunobata pa14 kunobata 16. Paul ari kutaura nemasabata akange ari mumitambo yakanga ichizonongedza izvo zvati kutaura zvokuti pasika ne atonement. Mitambo iyi miiri chete. Yespring ne autumn. But muhutu hwacho zvikwata irimo yakati wandei yakati wandei saizvozvo ine masabata anoita zvokutemwa pamusana payo iri pauwiri hwayo kuti spring kana kuti autumn. Izvozvo hazvina kudzidzisika, ende kana dai zvikadzidzisika nomutowi nyika haidi bhukozi ine ruvengo nesabata raMwari. Uriwo chete murayiro wakanzirangarira. But kuti tidzokere panyaya yedu, regai ndiise pachena ndichiedza kupindura zvino mubvunzo unoti Paul investigative hwacho hunozobudira pachii? Hunobudira pakutariswa kwamabasa. Anotariswa seiko? Mabasa anotariswa panguva yekupedzisira, pamusi waTenzi, the Lord's Day. Pabata zvakanaka. Musi iwoyo unobudira muparable, mudzidziso, mumufananidzo womurume akaonekwa asina nguo yomuchato. Pachinzi ipo mukuru wakanga ataya mombe yake yakakodzwa. Mombe yakakodzwa yakabayiwa ndiJesu Kristu. Nguo inofanira kupfekwa indurama yaJesu Kristu. Muchato unofanira kuatendwa ndewaJesu Kristu nomudzimai wavo, kureva mudzimai, kureva kereke yaita zvakanaka. Kutariswa kwenguo kuti paonekwe kuti uyu haana kupfeka yemuchato
ndiyo investigative judgment iri kutaurika kuti tenzi wanouya kotonga nyika, iri kutaura neuyu kuti STA isisatandiki bokozi yataura investigative judgment. Vana vaMwari tikangomedza zvese tisina kucherechedza, iye Kristu achiti anonzvera ngaacherechedza, tinorasiswa navanhu. Zvechitendo zvakanakira kuti zviri pabhuku yatenzi. Izvi zvongoti munongopuhwa vhesi, tombopuhwa vhesi kuti akati it is finished. Saka vanhu vese vanozotaura kuti kune zvakazvakazva they are putting things in doubt. Iro Bible story tichawingwa natenzi achizopa umwe neumwe sekubata kwake. Rekaindisa pachena vana vaMwari kuti zvinoita kuitwa sei. Zvakazarwa 14. Zvakazarwa 14 vhesi ya 13 inoti vhesi iro rinodiwa chaizvo ende rinodiwa mudzinhamo. Kubva zvandabva kuSouth Africa ndaatenda mafuneral akati wandei kune vanopinda kereke dzinoti toenda zvakazarwa. Vhesi iro rinoseenzeswa zvakanyanya mudzinhamo, darinzwa pakawanda zvikanzi. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti wakafa wanopfira munashe wakaropafadzwa kubva zvino. Hono ndizvo zvinotaura mweya kuti avazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Yes. It sounds very appropriate parofu. Because mune one anenge akafa anozonzi mabasa ake achateerwa nawo. In truth, hazvisi completely wrong by mukuona zvona. Because zvishuva mabasa achatiteera nokuti panouya Kristu anonzi anouya kuzopa umwe nomwe sei sokubata kwake. But reganise pachena zvakazarwa 14 verse 13 kuti inotaurei maringe nekudzoka kwaJesu Kristu zvine chekuita neinvestigative judgment, kuitira kuti vanhu vagozopuhwa maringe nekubata kwavo. Uninzwa zvakanaka? Mari idzo dzatinoparidza ukadziteerera uchiita hako zvaukuita, wozowana vazhinji muzvinhu zvemweya izvi tinoda kuzvitora zvongoita mafila patinoichiita zvatinoichiita. Asi kana iri Nigerian movie toda kugara pasi tinyatsokuiona, toisa pfungwa dzedu dzese ipapo, tonyatsokuteerera. But kana zviri zvinhu zvine chekuita neruponeso zvofanira kuitwa made in China, and it looks very Christian. Kuti aina iri kurana video kana kuti audio oti nekuti mutendo unofanira kuramba uchiteera zvakwamwari so zvinhu izvozvo izvozvo wayose zvakanaka kuzviita saizvozvo. It's not enough. Zvechitendo zvinoda kunyatsogara pasi. Mavhidhiyo aya tinoaisa pama-YouTube imoveva, and then you see 2, 4, 5, 7, 17 views, 20 something, because world haina interest nekunyatsa kuteerera. Zvinozoda kuzoonekwa chete kwazoita kuti zvazosvika naizvaita urodzi asi, but by then YouTube inogona kungeisisawanika. Zvinhu izvi ndezvokunyatsa kuteerera. Takati ngwa tinzwe zvino, ungangoenda zvako mutauri woti handingode kukunzwa achitaura, but imbonzwa izvi pamwe ndopane ruponeso rwako. Ndiripo kuti zvakazarwa 14 vana vaMwari vhesi ya 13
taurwa kumunhu wese afa sezvasiri kuzoitwa pandufu naso. Vari kujeka zvakazarurwa 14 vhesi ya 13 ine chikomborero kune wari kufa muna tenzi inotonatsa kutaura kuti wakaropafadzwa. Nyora uti wakafa unofira munashe wakaropafadzwa kubva zvino. Muri mabata zvakanaka. Saka pairi kuti kubva zvino haasi zvino wandiri kutaura uno. Because mavhesi aya, vhesi iri mukumbu mumwe chete namashoko ari kubvira kuno kumashure kuno kuna 6 kuno pane message yemutuma wechitatu. Akujeka. The third angel's message inongotaurika yeyo third angels. Nginozi dziripo dziri 4. Vari kujeka? Yes. Pau4 wadzo iyambiro dzokupedzesera dzepanyika kubva kuna Mwari. Vari kujeka? Saka pane yekutanga inoyambira kuuya kwejaji. Yechipiri inotaura kuwa kweBhabhironi. Vari kujeka? Yechitatu ndiye ine nyaya idzi dziri kuzonobata vhesi 13 iri kuzoerengwa parufu bokwezi pane munhu azondafa. Imeseji ine yambiro against chinamato chine kunamatwa kwechikara nemufananidzo wacho. Alright. Unobabata zvakanaka. But nokuda kwokuti nhasi ndiri kudzidzisa investigative judgment nekuuya kwaJesu Kristu nezvakadaro, hazvisi baba mafudzi angu kuti nditore mukana kuti titange kutaura nezvemufananidzo wechikara nokunamatwa kwacho neonini yacho, but mukupfumisa mufananidzo wechikara nemunembo wacho. Vari kujeka? Zvinhu zvatadzidzisa seboka rine message yechi4 yacho pamaangels ari 4. Yechi4 imessage ine dzokororo yeshoko remutumwa wechipiri, second angel's message, asi ichizodomora huori corruptions hwakanga huchipinda mumakereke kubva 1844. Ari kujeka? The corruptions that have been entering the churches since 1844 ndo shoko re4th angel's message. And the message iyoyo ndizvakazarurwa 18, but handisi kuda kutora nguva pa ndichitenderera zvakanyanya ipapo because hazvisiri zvoba zviri shoko ranhasi. Shoko ranhasi riri panyaya ye-investigative judgment kuti chinhu ichocho ndechepabhuku yaTenzi. Saka zvakazarurwa 14 vhesi ya13 ivhesi isingatorwe iri payo yegaba uchisiya yambiro dzairi kutaura nezvazvo kumashure. Third angel's message, but third angel's message yakatanga kumashure uko kuma 1800. Murikubabata zvakanaka. Pakatanga kudzidziswa mitemo ine gumi yakakwana kubva zvazvakange zvakaita kuEden zvikazomborasiswa pakati apa nevakarasisa wanana Constantine kunyange naana Jeroboamu chaivo chaivo. Murikubabata zvakanaka. Saka 1847 Ellen White na James White watodzidziswawo netsamba yakanga yanyorwa na one elder ainzi Bates kana tsikakangati. Wakadzidza sabata then bva watanga kuchengeta sabata. Asi ari Ellen White na James wari vamwe wemapioneer kana kuti wevanhu vakasenzeswa naMwari
kumutsa kana kuti kusumudza chitendo chinozobudira pazita rinonzi Seventh Day Adventist rakatanga 1863 kuti idzi denominated people. Pari kujeka? Amen. No pan. In fact, third angel's message. Shoko razvakazarwa 14:6 kwenda kunozonosvika kunana 13. Kunyange zvazvo warning yacho ichiperera kunana 9 kuno 10 kuno. Inenge yakataurwa nethird angel. Ngirozi ichitatu iyo. Asi mashoko acho chero panonzi hapana panokutirira kutaura vane mudariro waJesu Kristu nezvapupu nezvapupu zvamweya, the testimonies. Wanhu wakararama munguva iyoyo yemapayoniya iwayo kwakanga kwakaoma bhokosi chikara chazvakazarwa 13 kureva chakabuda mumvura. Rome yakanga ichine simba rokusandisa rokupanisha ani naani aida kupokana nedzidziso yesondo, nokuti sondo ndiyo mark of the beast. Kupaona zvakanaka. Hazvisinyore kuparidza paizvi because you have to name names in some cases. Kwete pamusana peruwengo, but pamusana pokuti panofanira kudeedzwa chitema nezita racho. Kupaona zvakanaka. Saka kune vakararama mashure umu kusanganisira even chero vabereki wedu maizonzi mande paassembly dzisina kuenda kudhibhi nedzimbi dzisina kuenda kuchechi nezuro nesande yacho. Wopanishwa kupanishirwa kuti hamuna kunopinda chechi nesondo because yaita zvokuenforcwa. Ari kujeka. Saka mukuimanikidzira sondo muya munewo zvekare rufu rwevaizoda kuchengeta sabata ratenzi, nokuti shoko rinonyora richiti rangarira musi wesabata musi wechinomwe. Chinomwe chacho chisiri chepatangira munhu but chepatangira vhiki rekusikwa, creation week. 7th day racho richinzi rirangarira nokuti isabata rero. Saka muvengi through Rome wanozosenzesa inonzi persecution. Chero kaverenga anonzi madark ages nhasi idark age because pakanga pakabviswa chiedza chiri bhaibheri raMwari uchinzi itai zvandataura nekuti ndiri mukuru, iri Rome yaidaro. Saka vaizourayiwa vachiurayirwa rutendo rwavo. Saka Kristu anonyora shoko razvakazarwa 14 oti akakomborerwa anofa kubva zvino kureva nguva yepersecution idzodzidzi zvichitaurwa vanofira muthird angel's message yekuchengeta zvataura Mwari kwete zvataura munhu, uchinzi mabasa avo achavatera kwete ninginingoo zvakafa nazvuno. Kunyange muine chokwadi kuti nayo hake mabasa ake achamutera but haisiriyo nyaya yacho. Unangoedza kuti pabude mutsauko pazvinhu zviviri zvakasiyana. Haleluya. Amen. Nokudaro nyaya iri pa14 inyaya yekuti mabasa avo awanenge vazofira chitendo anenge ari recorded. Ndibatei zvakanaka, anenge aine paakadini, paakanyorwa. Paakanyorwa pacho ndepapiko. Regai tiudzwe pabhuku yaTenzi. Amen. Daniel chapter 7. Daniel 7 inotaura ichitiyo pavhesi ya 13 pavhesi ya 10 vhesi ya 10 but kuti zvibatike zvakanaka
rega nditangire panai. Asi musarasikirwe nokuti titsvaga pari rekodhi kuti mabasa azozo watevera. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo, nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi romusoro wake rakanga rakaita samakushe akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Takuenda pa10 paya. Saka tiri kuratidzwa zvigaro zvichigadzwa. Zviri kugadzirwe, teereresai wani, zviri kugadzirwe zvigaro. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zuru nezuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zuru zvine gumi zvezuru zvezvine gumi. Kutonga kukatanga. Pari kuzika? Bhuku dzikazarurwa. Haleluya. Kana kuti mabhuku akavhurwa. Pari kujeka? Daniel 7 verse 9 uchidzika nayo mpaka kunobata kunana 13. Kugadzwa kwezvigaro zvoushe zvaMwari vatatu kuti kutongwa kugovamba. Kutongwa kunovamba. NdiDhanieri kuona chiprofita chenguva dzacho kwana kwadzo. Nguva dzacho kana dzasvika, kutongwa kuri kuzvikamu zviviri. Haleluya chechi. Zvikamu zviviri izvozvo ndipo pane wara riri kusvota muiti wevhidhiyo kuti agozoti isatanic church in as far as investigative judgment is concerned. Kwakusvotwa nazvo because kutongwa kuri muzvikamu zviviri. Kune boshi kuvhurwa kwemabhuku, piri kuzopa umwe neumwe sezvaakabata zvawanikira kumabhuku. Amen. Kujeka. Saka kuvhurwa kwemabhuku, mabhuku acho ndeapi? Mabhuku aya, wana waMwari, dzidziso iyi ndeyepabhaibheri. Inoda munhu akasvinura, akaisa pfungwa dzake, kwete kuti uri kuridzawo zvako muridzo uri kunzwa izvi, kana kuti uri kukotsira uchizviona. Unofanira kunge wakasvinura. Hatisi kufungidzira pazvinhu izvi. Mwari uri pamusoro patiri. Amen. Ende hatidaro nokugadza, tinotodaro nokundereka, nokuti chikomborero kutopuwa fevha yakakurisa kupuwa nzwisiso yezvinhu. Mabhuku ari kutaurwa apa haasi mabhuku basi sezvatingafunga kuti zvikanzi ndoti pabhuku ototanga waita kunanzvira wakuti hanzi ndoda kuvhura bhuku. Hazvisiri zvakawana. Mabhuku ari kutaurwa apa actually panoti mabhuku, but ibhuku rimwe chete. Zvikanzi kana wakuda wauda kuchinja zvakanyorwa, pakadzima bhuku. Ibhuku rimwe chete. Bhuku iroro, amen church, Amen. rine mabhuku mukati maro. Unopanza zvakanaka. Sezvakaita Bhaibheri. Bhaibheri ibhuku rimwe chete rine 66 mukati maro. Ari kujeka. Saka bhuku riri kutaurwa apa, kana kuti mabhuku ari kurehwa apa, ndo bhuku rimwe chete rinozowanikira kuna zvakazarwa 5 kuno. Zvakazarwa 5 zvigaro zvagadzwa pana chapter 7 yaDhanieri kuno. Munozvibata zvakanaka. Zvigaro zvagadzwa umu pakatungamira baba ane bvudzi rakaya. Panozoteera mwana. Munozvibata zvakanaka. Pokwaziwana watatu vari mumwe chete. Chimwe chigaro chine china, the Holy Spirit.
sechapupu chichipupurira Kristu. Unozvibata zvakanaka. Ende chikapupurira Kristu chapupurira naMwari. Pari kujeka. Saka zvigaro zvagadzwa zviri kuonekwa naDhanieri kuna chapter 7 kuno. Ndiyo throne imwe chete ndo panotonga Mwari ari. Pamwe chetepo panozooneka kuna zvakazarurwa chapter 4 kuno. Kuti usvike pana 5. 5 yobva yataura ichiti panoonekwa bhuku rakanamwa nezvisimbiso zvinomwe. Bhuku iroro, haleluya, ndiro riri kunzi mabhuku kunoku kuna Dhanieri kunoku, because it's a book of 7 seals. Rine mabhuku, but mabhuku iwaya nyaya mabhuku kune vanonzvera unonzwa pachitaurwa kunzi book of remembrance, book of deeds. Zvirimo mubhuku riri mubhuku iroro riri kunzi bhuku rezvisimbiso zvinomwe, the book of 7 seals. Bhuku rezvisimbiso zvinomwe, achitaura nezvaro murandakadzi Ellen White anotaura kuti ibhuku rinotaura nhoroondo yapanyika kubva zvayawamba kusvika kumagumo kwayo. Makanyorwa provisions of God, makanyorwa nhoroondo yekereke, makanyorwa masimba epanyika, makanyorwa muitiro yevanhu. Ibhuku rine mabhuku, asi munguva yejudgment Mwari vanoribhedhenura. Roll, scroll, harisi bhuku basi kufunga kwatinoita semabhuku aya. Saka pari kugarwa kuna Daniel 7, book of 7 seals, haribvurwe kana ndiani kusvikira zvakazarurwa achitaurirwa panapa, achitaura kuna John kunoku. John achitaurwa nemutumwa zvikanzi usacheme, mumwe badzi akafanira kuti arivhure bhuku iri. Ari kunzi mumwe badzi iyeyo, Amen Church, ndiye tenzi ari kunzi kuna mapisarema 50 vhesi ya 3, Jehovha anouya, zuva rake rinouya kozotonga. Pari kujeka. Kutonga ikoko ndokuiswa pachena kwezvese. Hakuna munhu pasi pano pezuva akararama asingazikane naMwari kuti akararama nguva uye achiitii. Ngaisangoita nziyo chete. Zvakaipa zvichaonekwa kuti tapfeka nguo chena, zvokumboyo zvichaoneswa hapo mambo achinge nguo chena haisi kuzopfekeka kana zvito zvisingakodzere kupfekwa kwenguo chena. Pari kujeka una Mwari. Nemazwi iwayo ndinoda kuramba ndichitsikirira zvekare kuti asi hatiponeswe nemabasa. Asi mabasa wakaponeswa anovatsigira kuti wakaponeswa. Hakuna, ndakananga kumapeta, hakuna murume anoti anoda mudzimai wake achiti paasvikira kumba chete mukadzi yanopona. Ndinokuda chaizvo, achirohwa kukuda kwese kurohwa kwandiri kuita. Nekuti rudo harufambirane bani nokurohwa. Harunzika zvakanaka. Ukanga uri uno rudo hausi violent. Zvokuabhisa munhu neinonzi GBH, grievous bodily harm. Nokuti rudo harunazoba kukuwadza. Saka
Azviitika kuti munhu wakaponeswa unoita mabasa asina kufanira, oti nekuti kwakanzi ndakangotenda chete zita raJesu. Mwana waMwari, makereke ane dzidziso dzakadaro anogona kuzara akaenda nekuoverspeed nekuoverspeed, muchitofamba muchitoti tisu vanhu vacho Mwari wakutikomborera tarisai kuwana kwatiri kuita izvo zvisina Mwari. Kupona hakuenderani nokusiyiwa wakadaro. Ndichitaura shoko iro, regai ndibva ndabata nyaya yedzidziso yakatekeshera zvikuru sei kumwana wemunhu munyika yatiri ino, anoti nyaya dzechitendo mwoyo wako chete. Mwoyo wako chete. Ukaitaura pane vanhu unonzwa kamubvumirirwo kapanoitwa mwoyo womunhu unonyengera. Ende usafunga uchiti unozonaka iwe uine mwoyo wakaipa. Ende usafungire kuti nekuti wati Jesu Jesu saka wani mwoyo wakanaka. Mwoyo umwe chete iwoyo ndiwo wakatozochemedza naDhavhidhi naDhavhidhi kusvika achiti tenzi, ndinokumbira musike mandiri munyowani, uyu wanditambudza. Chikristu hachimbofi chakaenda pastandard iri nani, pachipimo chechikero chokuyera chiri nani, because iyo mwoyo wako iwe. But Chikristu kana mwoyo womunhu wanyura muna tenzi Jesu Kristu, wabvuma kushambidzika kunooneka chete nemabasa akanaka, ndokuti pataurike kuti uyu mwoyo wakaponeseka. Hakuna Chikristu chakadhonzera kwakanaka pamusana pokuti mwoyo wedu wakaberekwa muchinzi munoyera chakati. Wofungidzira kuti zvinoita zvakanaka because muri werudziro, isusu tinochirandu kana kuti wezvakati zvakati. Muri kubata zvakanaka, dekara yako dekara yako. Hazvifambe nenzira iyoyo. Zviri kutotsvaka kupona kwezuva nezuva, ende chitendo idecision yezuva nezuva. Kwete kuti ndakazobhabhatidzwa ende ndakabhabhatidzwa zviri izvo chaizvo. Futi inini ndakaita nakire kuti ndakabhabhatidzwa kuUnited States of America. Wofungidzira kuti zvinoita nani because makabhabhatidzwa kuUnited States of America. Not kuti ndine anything against the US, but ndinoda kuedza kubudisa pokuti hazviite nani ba nokuti wabhabhatidzirwa pari nani. Chitendo idecision yezuva nezuva. Arikujeka. Iwayo madecision iwayo, sarudzo idzodzo, kuita ikoko, kuita ikoko, ndokunzi mabasa. This is what the Lord is recording on a daily basis. Kwete kuti uyai makadaro, Mwari vari kukudai makadaro, ichangati ndakadaro pandiri ndinofana kuti chinodika ino pandiri. Mungandoridai mimi denga riri rine zvakaita panyika panapa. Kunokontinya sezvazviri pano panyika. Ikoko Mwari anozotiita right. Right inoitirwa pano nekuti investigative judgment inotozara ichiita kuti wari pano wakanga wazopasa wagozonopinda kunyika. Musafunga wana waMwari muchiti Kristu haarevesi kana achiti ipapo kuchazonzi waita kurwa kwakanaka
muranda wangu pinda muzororo. You have fought a good fight, my faithful servant. Inyaya, inawu, inyaya, yezuwa nezuwa. Kwete kuti moyo wangu chete. Kana kuti ndakatenda kare. Judgment iriko. And the judgment ndeyechokwadi. Svikanzi handina kuuya kuzokondema nyika ino, but ndakauya kuti mabasa aya aiswe pachena. Ndijesu aitaura kuiswa mabasa pachena ndokutongwa kwenyika. Kutongwa kwenyika ndokupuwa kwomumwe nomumwe sezvaakabata. Zvikanzi tarirai ndinouya nokukasika ndiine mubayiro wangu kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Mwari wakomborere kuverenga kwesu rawo nekuti nderechokwadi. Amen. Amen.